My life is on. My life is on. Mama, tell your friends to go and like my video. Where? And TikTok. Aye. Did you like or yeah? People, other people going to check kids' videos. Don't do that. I don't like that. I don't do TikTok. Because I'm going to remove TikTok on a phone fair. Like what teacher said, to say she removed TikTok on a children's phones. Because it was, there's a lot of things that were happening there. I want to learn Roblox. I thought I was going to want to play play Roblox. Let me download it for you. Roblox, yeah. We'll play together. You play with it? Mama. Yeah. She used to always love this Afro wig. It's crazy. That's the everyday hairstyle. We went to church, she had it. We went to Joburg, she had it. Yes. Hi guys. Hello guys. Murise say guys. Masquera say guys. Masquera say guys. Masquera say guys. Ndaita kuzogara ipapo maita imasumuka enda togara ipapo shu budai ndisiye sisirenika zvakaoma zviri kuno zvezuva ndikuita kufizugwa naro chaiko kani tonogara pasimuka apo ndipana ndichida kutogara ava vakatondibatsira vanhu vava ndakaita kunyata kuti ndivadzinge muno ndikatanga kubaya life yangu zvangu kuti ndivadzinge kende akati chinhu chako izvi zvasiya apa izvi andibatsira zvisingaiti we zvangu iwe gaindigari panobhosha kuti ava vakatogara kwana ndisingatodi kugara vanhu ngavaindi vanotambira kusitting room uko handisiye nditambire shamwari dzangu muno hi guys tawa nekutsva vedu weekend zviri panze apa zvisikuita guys zviri panze apa zvisikuita guys naseti mumbo hanzi makamazorora here handina ndabva kubasa makuseni hakusi kuvatika shamwari ndabva kubasa kuseni saka hakusi kurarika I tried to sleep ndararaka ndichifunga pamwe kuda ndicharara ndiri kuti parapatu ndikati pamwe ende ndichiwa kunge ndarara ndikati ndavata ndikuzosa time ndione ku 10 to 1 indevata kuma10 uzoti I was disappointed mukungoti nhasi handisi kudzokera kubasa. Imagine udzokera kubasa unosvika kubasa ukanovata vidwe apa kuvata basa idismissal asikana zvakaoma. Ndati nhasi mumboona background yedu yekuno ku-UK i-background yekwandogara kuno ku-UK i-background mukiona kambe iyo background iyo ijurawo. Do you see the jurawo? That is the jurawo behind my back. Jurawo background UK jurawo, right? United Kingdom issue. This is United Kingdom, right? Right, guys. Say guys, how are you guys? Maswera say. I know kuti Saturday vakawanda vedu vanenge vasipo. Florida vakawanda vedu avapo Saturday avabatiki zvokumhanya. Asi anzi yakanaka background. Yakanaka Edlin. Right, hi Maumba. Anzi fancy jurawo okay. Asi ndakaudzwa kuti kana ndichida kubvisa izvozvi zvimwe zviri kwezvo ndokwanisa kubvisa ndizvo zvandoda, but zvekubvisa ndizvo zvandoda karinda kuvaisira kureva kuti kana ndikazotsaita kushuzula ndovasira kana ndogara zvangu pakadai kuti ndepangwe aiwa tongotogara tichionesana takangodai paripo nai. So vasaone kuti akusi kuita maumba padzapa ndabuda 2 minutes nichinda panenge apo ndakaza kurara saka nditozongohadhira ndinoti ende weakness kwakadai weakness handisandotsoga foni akadii ndakamignora mwana waye akuzondisira message manheru kwanzi ndave nefoni chindifonirai ndikati fotak ndichikufonera wave nefoni wangosaka you allow these people to control you, why are you coming to us? Fanangosiyana naye ungada kubvuma kukontrolewa nevantu chindifonirai vaenda nefoni ndikati hanzi tsanga heredzo zvimapuranga zvakagadzigwa zvikaiswa kumasure kuruku zvimapuranga. Thank
Thank you, Dorcas. Activate star party, guys. Don't put up the activate star party, guys. Don't put up the activate star party. Thank you, Dorcas. Don't put up the activate star party, guys. Can you please activate star party for me, guys? Star party. And when they activate it, star party. Deactivate star party, you guys. Deactivate star party, guys. Deactivate star party, guys. Please deactivate star party. Thank you, Pam, my chico. Guys, deactivate star party. Deactivate star party, guys. Please. Varungu wangu vemasavari ndisanga chizvitira ku TikTok. Ndisanga chihoenda ku TikTok mutwa ibva ku TikTok. He? Esi Fiona. Ndisanga chizoenda zvangu. Nai zvakufana inongogara zvangu akana ndinongogara zvakadai. Nesacho on down TikTok, guys. Thank you, Tans, net 20 stars. Thank you, Cherries, net 20 stars. Thank you, guys. Thank you, guys. To activate the star party, at least the star party is sorry. Thank you, guys. And the 20 guys, to activate the star party, guys. Star party, guys. To activate the star party. Hi, just Edmo, how are you? Guys, hi, Susie. How are you? Guys, deactivate the star party. Hey, you should do TikTok. TikTok should my gift gallery chato Sara gift gallery chia. Thank you, Nyembesi Bernard. Hey, Wakomongu Nyembesi Vano Mira video chero ku TikTok. Mkomongu, thank you very much for your support. Never TikTok vano uya chikanda my gifts avo vachita say. Thank you Mkoma. Hanzi mayangu ya manji. Chenda gwinira, how are you? Thank you, gracious Dorcas, gracious. Thank you very much. Yes, I guys. I said yes, and ichiri kure. Guys, this way just stop and akangoti akangupaka ngozi tuma uyu masters maandra ndinokunza zara sete tombosvaka na pa half. Haipo kana pa half. Thank you murora wangu Messi, thank you very much. Yatombofamba pa 100 yatifambe. Thank you murora wangu, thank you my mashanise. And they told the guys, icho, day 1,000 stars. Pasala padiki, Maicha mkoma mlise inda kuroba. Mamklanga mlise inda kuroba na imi. Pasala padiki guys kutizari. Pasala padiki kutizari. Sete pasala padiki kutizari guys. Day 1 apusha wena. Asundizira. Ya famba. Guys, chimwe nzazira star party guys. Pasala padiki diki. Hi Chimedza Susan, how are you? Pasala padiki guys. And memo no when I go to a game. It's Fabienne. Should you say Mirakesh? Could you say that Gamuka or Pise? And Smelly, how do you personally handle social media toxicity? Do you reflect? I do. I do. Guys, pasala bijana guys. No kumbra mgondi za zero guys at pera. Pasala bijana guys. No kumbra za zero yak to pera ma minutes. Yakutopera guys, ndokumbira muzadziro yakutopera. Thank you Tembi. Pasara ndifunga 100. Pasara ndifunga dzimwe 100 stars. Pasara ndifunga dzimwe 100 stars kuona wandu kuita. Panenge pasara dzimwe 100 stars. Panenge pasara dzimwe 100 stars guys. Isati yakupera ira sara ma minutes mangani. Ninge ndotopera. Guys, ndokumbirawo kuti mundisadzirewo apo padiki diki pasara apo. Muzati masocialize ndikupema ka. Thank you Dorcas. Yes, I'm looking at 20. Yeah, I said there's a padiki pango day so. Ndo Zara kwa kana tukudi pasa padiki pango day padiki is a and the celebration is about you. I think Yaita. Thank you very much. Thank you team. Thank you very much Yait. Thank you very much Yasar. Thank you Isabel. How are you? Thank you very much. So I do reflect, dear. I do reflect. Those alternatives in last week I was malolo. I was reflecting. I do reflect because honestly speaking, social media is toxic. Unfortunately, we toxic. Urukutotangira kuma fans. Thank you Chido. Chendo. We toxic. Thank you day one. Urukutotangira kuma fans. Ndokwa unotangira. Uchienda kuma socialite kwacho. Mukakutara chokwa pamberi pamwari. Because you know, social media, only a very few people are is really wrong. Because majority of social media, including my followers, very toxic. My followers very toxic. Toxic, most of the followers are very toxic because they don't push my fights. Remember, they are loyal to entertainment. So, when I push in Pakistan, when I push a narrative, you could drama. So that's being toxic.
you know, and after the drama vanoseka futi. So that's being toxic. Because when I say toxic, I'm sorry, guys, I'm moving to serious. Stop it. Thank you, Tandy. How are you? So, toxicity, but again, this is not new. Thank you, Pamela. Thank you, Pemi Zulu. Thank you, Nemasters. And again, Ashamisi, guys, because and it's manifesting, it's coming to pass, it's fulfilling. Mukashtarisa, guys, kuti iko zvino hakuna chinhu chinodominata setoxicity. Hakuna chinhu chinodominata setoxicity. Ndati indai muri kuona kuti ndoda kunyatsa kukuudzai chokwadi cheche chindaidi pa ndiri kutaura nyaya chini ready time dzedu dzokuti tigozoenda neva kutamba game yavo kuTikTok. Andika hi Zim Trending T, how are you love? Mukatarisisa ma-podcast mahombe. It's something chenachitaura nhasi. By the way, ndachitaura nemusikana yaya udhudhula queen yaya TikTok South African yaya. So we are going to have a dialogue, guys. Zviri kuitika South Africa, we are going to have a angati nhasi. Ndikamuti nhasi handikwanisi because we need to advertise this thing. And more. So it's going to be South Africans versus Zimbabweans. But atisi ndatomudza kuti we are not going unofunga kukondrola South Africans ako, hakuna negativity, hakuna kutukana, vanhu vachauya chira mapoints avo, andika with respect. We are not enemies. Andika otherwise iwo neni we know kuti whatever zvamuri kuita South Africa, it's politics. It's political. So me and you takafanana. Andika probably ndotaura neuchobudo mumukuku. So it's not about me and you. Andika politics, but ndoda kuti kana takutaura titaure tichionesana pane zvamuri kuita. Because ndimi vanhu vacho vanenge vari mastreet, handi ndio vano leader, ndimi munenge muri kumberi, handika ndimi munenge muchileader manhingikirai magroups aya. Handimona zvamuri kuita izvi, muri kuita zvinhu makurova, makupinda mudzimba. So ndo pane concern yangu ipapo, guys. Handimona vakupinda mudzimba. It's more like now, it's now a vigilante group. Handimona whereby they are there to terrorize people and to, you know, kana makupinda mumba, kana makunobvisa zvinhu zvevanhu mumba muchinoisa panze. And then apasina ma-human rights evanhu, anokosheswa ma-human rights evanhu. Vanhu havasina ma-human rights because makupinda mumba muchiti just because muforeigner. Handimona. So toda kuti tionesane so that kana tichionesana mune zvakanaka, tichionesana kuti what's the way forward, because matiriro avari kuzotita haasiriyo. Avari kuita vamwe vedu South Africa matiriro acho haasiriyo. Like ini ndabva ndaona sekuti i-platform yekuti inini ndisewo message yangu across to South African government. Handimona ndatoona sekuti nokuti pachapisa vana ava ndivo vanotungamirira zviri kuitika zvesezvi. Handika hari munomuziva dhudhula kuenda nenge ari kumberi kokuya, hari munomuziva kachimanya kari kumberi kwekatora chinzvimbo ukoko. Handimazvona. So vachange varipo vanonyora vaya vanotora nhau vari pamasocial media. Ndoda kuisa message across to Nikiri because South African government iri kutarisa zvinhu izvi vanhu vachirohwa. Handika hakuna munhu ane right yekurova munhu. Chero musingasamudi munyika mudze utienda kunyika kwako, vari kurova pamberi mapurisa in the presence of the police. Handika mambavha ari kurova maforeigners nemboma, and the police is not doing anything. So toda kuudza government South Africa, ini ndichifunga ndikufunga kuti South African government ndiri kutuma vanhu vayokadutsira. Because why are they not acting? Why is Cyril Ramaphosa quiet? Why is Cyril Ramaphosa quiet? Vanhu vachirohwa in the presence of the police, vanhu vanorohwa. Saka mapurisa asingaiti anything. So the only card randoda kuvapinda naro ininika pamedia ipa public platform ini change ndichigoblema Ramaphosa. Ini change ndichingobata Ramaphosa panonaka ipapo. Ndopane ndichibata panonaka ipapo. Ndopane ndakadzvanya. Because vanozviona, vanozvinzwa, vanotora vema-news vanotora zvinosvika. Change takadzvanya ipapo. Why is it the government is not acting? Because recently kwakanotogwa vanhu muDurban, andika 400 and something vakatorwa vachidzingwana nedhudhula, andika vakaendeswa kuhome office, andika only 2 vakanga vasina mapemiti, vamwe vese vari munyika zviri legit, but vakazvuzvurudzwa, andika vachitwa shame pamberi pevanhu vachizvuzvurudzwa vachitwa sei. Handimona saka chii chinenge chiitika ipapo. Vanhu vane mapepa vanava, they are allowed to be in the country, but vakazvuzvurudzwa tichiona vakanoverifyiwa mapepa kuti mapepa vari legal munyika, and the government still is quiet. Vanobatwa so kuita kunge vasungwa. Handika vobatwa, guys, we want this dialogue. Iri kuya, the dialogue is coming. Let me show you. We were talking
We were having a dialogue today. Playing from Sismeli's S25 Ultra. Right? Ush. Animukumona ush. Ush. Animukumona ush. Mozati ndikutaura inhema. Andika kana ndoda kusvika kunonzi akusviki ndosvika. Saka ndini naye andika no problem, fine with me, cool. Animurikuona atonditizvo I mainly long time I love your suggestions. Andika I will try to make South Africans speak with respect. Let's have real conversations about fixing our countries. And listen, Sismel, we as South Africans, we are trying to fix our country. But as you said, it's not about us. It's the government. And Akati, it's Saturday today. We can do it today at 7 p.m. And I will also bring in my team. Ndamuza asandi Grace baba yari reku debeli yari nike chimanya sina yari kutaza kutaura mukoti asandi Grace baba yari because baba yari vatori na 0 cents vane 0 cents avatokwanisa kuti tingaita dialogue baba yari vaninga kutotuka nechizuru tikuda vanhu kuti going to have this ndamuudza andika akatoseka akati andiuyi nawo ndikati kana asikana zvichiita yasinda uya naye ndamuudza kuti yasinda if possible bring her tikumuda tishi ndo pacho patiri kuda kuti taure ipapo because kune vanhu vari munyika very legal in the country vari kuterrorizwa. What have they done? Vaitei haisi mhosva musiyo guys nyarara inini I just want your support only. I just want your support. The day in question ndopati chiudzana chokwadi andika nokuti vanenge vemanews vanenge vachikepcha nanda ndichamuudza kuti udze vanhu venyuze kwenyu vauye indodedzana simba uchkanza andika vange vari pastand by and vachikepcha news because chenge chiudzana Ramaphosa is always in Zim and they operate mines in Zim, right? But our people are being terrorized in SA and he's not saying anything and we are expected to keep quiet. Let me tell you guys, I am ZANU-PF. I am ZANU-PF, but I speak on the social issues. I will stand for the truth. I stand for the truth. ZANU-PF ipati ndo kwandiri. See social issues. I'm not going to turn my blind eye, my eyes away because I'm partisan. No, one of the reasons why I joined, so that we speak about these things. We speak about this. Mawaga akatwista ndifana ndiri kuti it will be public domain. So akada kutwista zvinenge zviri public ka. Zvinenge zviri public. Because this is not right, guys. This is not right. Ndodzoka beki papa kuti maZimbabweans isusu andika takangwarira paduri seuku. Let me address us, guys. As well, let me address us as fellow Zimbabweans, guys. We are very stupid, guys. Isusu ndisiva ndakangwarira paduri seuku. Ndida kukudzai nhasi ende mugare muchiziva. Andika musa pretende kungwara zvenyu. Musa vimakatidza kuti madofo. Musa vimakatidza kuti toxic because you guys are toxic. Aiwa tishi chimbomira izvozvo. You guys are toxic and you are not ZANU-PF. You are not ZANU-PF. I am a supporter of ZANU-PF. I am a supporter of ZANU-PF. But I come with social issues. And send down my socialites are ZANU-PF. I'm talking my social issues are put up ground. And that's why I said I'm gonna be doing that. I'm just gonna be doing social issues. And it's a party that I support. And ZANU-PF. It's a party that I support, right? But as you know, I will not speak about it. I will just speak about it because it's a social issue, right? Tukuramba kuita shunjo ujire, tukuramba. So we are clever for nothing. Us as people. When we want to address this is affecting our fellow sisters and brothers in SA. Kunevana variko South Africa innocent kids who are being attacked South Africa for being a foreigner, right? We've got pregnant women, we've got vana gogo because Zimbabwe, but South Africa vanema high blood vanotora mapirisi avo varikurambidza kupinda hospitals because of being a foreigner. A mere hospital. Takata issue. Yemukadzi akazvarira mwana.
pahospital pagedhe panze achirambidza kupinda mukati andika a life of a child yakarasika simply because of being a foreigner in South Africa. South Africa, our neighbor. Zvokuti chikatanga kunzi kwaita chakala andika that's not up to me to say. I'm just saying my part. Zvokuti reason izvozvo zvotsika mundimi, you got a right to say izvozvo, une right. Inini ndikutaura zvangu ndakazvimirira andika so inini ndiri kuti guys izvozvi right now, look how many are we here? 467 andika 467 pakanzi pari kuita maedios izvozvi tinenge tiri 9000. We are very stupid. Bata hana yako uti ndiri stupid katatu, ndiri stupid tese. We are very stupid. Tinongwarira nyaya dzemakuhwa kunotora makopi and paste nyaya dzevanhu tichidzokorodza tichiposta chidini dziri kuitika masititum hanimana dzemakuhwa idzi andika who ari kumbomirawo achiti ndiri kunoraiti munoti munosvora ini cheko munotondituka kuti muri wezanu mondituka. Yes, ndiri wezanu mondituka, that's fine andika imi musiri wezanu makamboadressawo here masocial issues ari kuitika. What have you done before you point fingers at me? You, what are you doing? Nothing. Kumakuwa chiti ndikwamunenge tichita kunotora mavloggings eningikiri vanhu muchiposta dera karigwa izvo zvindauya nemaedios panapa andika kana kuti rigwa izvozvi Ketina akabaya live. Ketina akabaya live right now akati ndine maedio uyai munhu wese takaenda tonosvika 15,000 ikoko tetiriko 15,000 tetiriko 15k tinosvika. Tikutaura nyaya dzekuti ndikutaura nyaya yekuti guys tikuda kusangana nevanhu venhingikiri Angela Russia. I'm not stupid. Aiwa, we are. Ungazviramba ungadini. Why are we not addressing the masocial issues? Alright, murikutaura kuti ndikunzwisa zvamurikutaura kuti instead of us fighting kuti vanhu varapiwe South Africa, why not fixing our own hospitals? But presently tirikutaura zvivari kutodzingwa. Kunyika kwedu hakuna hospitals ari kupa facilities akanaka kuvanhu andika, but vari ku South Africa vachona ivavo tonyarara here? Hakuna so far, hakuna. But tiri vari paground vari ku South Africa kune zvipatara zviri kufunctiona handiona. So before we address zvipatara zvedu zvemuZimbabwe tomananza dzese tombotaura kuti ava vari paground right now vari kurohwa. Because kada kumanya kuti manise dzepanyika pedu kuti vanhu vari kuzodai kuvanhu vari kutambura kudai so avari kurohwa. Vari kurohwa and no one is saying anything. Let's rescue vamwe vedu then tizopinda masocial issues emunyika medu kuti dai vedu we. Saka mahospitals matitosvika riniko akadai so. Matitosvika riniko zvinhu zvakamira zvakadai so. Mati zviri kuenda nekupi? Right now kune vanhu vari kurohwa. I'm addressing the D. Ndikupindura vanhu vari kunyora ma comments mu comment section. Saka ndausingazi ini zvozvo kuzoti be careful zvandisingadi zvozvo kuti ungoda kundipa threat. Stop it. Because me I don't take well with threats. I don't do well with threats. Be careful of what? Of what? Of what? I am allowed to say what I want to say in Nipana ndakazvimirira. Allowed to say, be careful in there. Musadaro, guys. Me, I'll say what I want to say at any given time and point. If I have issues, I'll address them. Pantinoda. And it's got Musadu to dance. Shokundi Television and Singadi. Is very careful, not and Singadi. Shokundi Tenwesh. And this she say the community be careful. Torania Jaco, Wakamira. South Africa, I don't owe anything. Until it's true, but presently we've gotten Vanvakawanta and what Binas that we are, meaning me and my friends. Why are you getting involved? If I say we are very stupid, why are you getting involved? I said I'm talking about me and my friends. Could we are very stupid? Why are you getting involved? Could you are part of us? But again, Chokanichino Niti ya baba. Iqiniso liya baba. The truth hurts. Don't chokwani. Pakanziguwa. Takainda. Tutana issue social issues. We cannot have
a dialogue. We are. Hamudi kuzo chokwadi. Munuda muda manje, we are stupid. Mchida msingani, we are very stupid. Chodama kuwa. If the shoe fits, wait. If the shoe fits, wait. No, sir. Take the shoe. If it fits you, wait. Wait and let it fit you. I'm going to say what I want to say here. We are very stupid. We want makuwa. Kudari kama social issues ariko affecta nyika yedu ne vedu wa South Africa uko. Tineva hamba zedu vazhinji vari apa muri koko. Hakuchafambika, hakuchagona kuenda kubasa. Vari kutambura. Andika kuchipatara kwanze kuti vaende. Andi ngatiungane taure zvema issues aya. Let's put our voice together. Let's have one voice. Andika let's have one voice here and talk as people of Zimbabwe, as children of Zimbabwe. You don't want. So the correct word to use is we are stupid. Simple. Simple. Don't you want? Let's come together. Timire pamwe chete. Tite one voice. Titaure. And it says you don't. Izo zvivanhu makatomira tiketera kudzokarini. Ari kudzokarini kuti avhure mamwe maedio. Makatomirira ketina usadzokere kukurumidza chimotamba koko kwauri koko kwatira uko. Usadzoke. Chokwadi vana vachidi. Chokwadi mutengi munopa. Chokwadi vana vachidi. Akuna kwati kuenda. Takangomira panzvimbo 1 because we don't want the truth. We don't want the truth. We are not going anywhere. Ndo chokwadi. Takangomira panzvimbo 1. Ngataure chokwadi guys. Vamwe munoziva tichi. Vamwe vari kumadiaspora, vari kunyika dzekumadhiaspora, vari bhoo kwavari. Muri kunzwa? Vari kumadiaspora vari bhoo kwavari. Vamwe vakatogara vakatona mapepe kuna diaspora vagere ikoko. Andi iwe neni tiri muAfrica. Tiri ku South Africa. Kuri kupisa uko. But ukuya para pachigwadzwa newe kuti ndati tiri stupid. Ndori kukugwadza. Uri ku South Africa. Pari kupisa. Ndikuchiuya ipo muchititaure zvinhu izvi. Tise voice 1. Wagwadziwa wabata pekuti ndati we are stupid. Ndopakugwadza. Vanhu vari kumadiaspora vagere zvakanaka kunyika dzavari. Come on guys. We are very stupid but I love you. But tingori ma stupid so ndozvatingori. We are stupid. Ndochokwadi. Izvozvi guys. Tikutaura nyaya yekuti vanhu vari kupisa ndikuti nini nemusi Saturday next week. Tinenge tine dialogue nevanhu vema-South Africans aya. Ivo vedhidhula vari kupisa vanhu vari kunetsa vanhu ava. Vari kuuya paplatform vabvuma. Tinenge tine meeting navo pano. Andimaona. Tinenge tine meeting navo tikazoti tichabvumira tikuitira pano yakati kuitira ku TikTok. Asi vabvuma. Chiuyai come in numbers. Uyai nemubvunzo. Uyai tionesane. Uyai taurira nesimbi soko osora sei. Andimaona. Muri kufocusa pasina basa. Isn't it kuti this is the correct right platform. Titaurirane tionesane. Since taudzana chokwadi kuti atisi kuda fight. Atisi kuda kudisgradana. We are going to have this dialogue as mature people and allow people to air what they are what is in their minds. Imi mchitaurawo antika zviri pamoyo penyu but pasina kutukana, pasina kushorana, pasina kutosana pasi vakati fair enough. Mukona kuti chero newo musi wenu pakuita mafoni hobu. Ekuti munenge muchifona mutichitaura navo tichionesana. Ivo vanhu chetikada kuti guys ava vanhu anti pane paunosvikogara pasi votaura kuti but kutaura chokwadi. Andimaona apaone apa neapa because clearly kana vabvuma kuya kurota we isusu we are not enemies. Hani muri kuona isusu na ivo we are not enemies but party like vatungamiriri vedu popane era paroda correct wakada kugadziriswa. Hanimona kwadzi dialogue inoita kutoita wese shamwari iwo regera kuuya super dialogue take tiripo. We are not saying kuti ngarege kudzinga vanhu vakuita tiri kuchema nenyaya yekurova kwavakuita vanhu. We need a dialogue.
even navo we can talk vari kurova vanhu vane mapepa handimona kana zvisiri kubata then mune era pacollective futi ipapo kana musiri kubatwa nezviri kuitika kuti vanhu vari kupindikwa mudzimba vachikandirwa zvinhu panze handimona vachibatwa vane mapepa handika vanawo mazetipi kwabvunza kugara but vari kuterrorizwa then mune era so izvizvo kutokwanisa kutaura navo kuti okay guys hatisi kuramba kuti mukuti vanhu ngavaende by 30 June vanhu vanenge vaenda handi ko muri kuvaroverei hazvigoni here kuti paitwe dzimwe ways inga munenge mune polisi one polisi ngaiite basa not kuti imimi muri kurova vanhu nemboma munhu ozonovherify onwa ine mapepa asi marova munhu chipatara vari kumirira kuti orit 30 Juliet isvike handika munhu anogwara nhasi kugwara kuaplayiwe konza uende ndekuti makamborambidzwa munhu kuenda kuchipatara guys chipatara chemari mavaudza mava deadline swaga 30 I trust you saka ndoza chingatomira neni chiri paside pangu next week Saturday chinenge chakakala navo 30 navo next week Saturday uya asi hakusi kutukanwa aiwa Brown Jessica usati era ipa kusupporta zani munhu anosupporta kwanoda zvidia iwe unosupporta Man U indona mati kusupporta Man City did I ever tell you kuti kusupporta Red Devil it's an error I've never it's a choice my love it's a choice and handinga ungazoudza kuti era ipa it's a choice hazvirevo kuti kana ndasupporta ndatove neera no ina ndikutaura masexual issues one asi ndirimo imomo so choice umani supporta anoda TM Sterek umani nda Shoprite handikona TM I choice dear it's a choice andika kutukiwa for choosing kuti kudaderere indisingarifariri andiona but azvinokuti kana pane zvinhu zvatikona zviri kuaffecta vanhu hazvitaurwe no we talk even tirimo we talk I will say it as it is sezvatiri kuita izvozvi kuti paizvozvi right now zvakafanana nawo andika our own government is quiet why when all these things are happening vanhu vari kudzingwa vari kurohwa our own government should be protecting their own people vakanyarara why government yedu inofanira kunge ichisumuka right now ichiita plan ichiona kuti yogadzisa vanhu sei poitwa sei kuti vanhu kuonekwa kuti poitwa sei but it's quiet. Playing from Sisnell is S25 Ultra. Ane audio yaiswa okay hanzi ndibetsere usi kutega moboys handiti izvozvo handitege umwe munhu zvana moboys ndaipeji kwake mune mudedza guys ungada ndichandisa kuti handitege moboys inini hamunhu makundishandisa zvisiri izvo guys makundiudzirawo zvimwe zvinhu zvisingaiti kuti nditege moboys handitegi moboys ile kupeji kwake moboys ariko mukaenda kupeji kwake munomuwana moboys ariko koko manje mukati inini nditege moboys amondazviite inini makutoya kuzoni makusiya platform yake makuti inini ndite mushandi wa moboys kuti ndimutege pano kuti uyai kuno mukudiwa kuno achiti izvozvo hamona. So why is our government quiet when all these things are happening? Zimbabweans are suffering vari paserapo. Why are you not providing transport for those who want to come back home kuti vauye? Why are you not having a dialogue na Ramaphosa kuti wangu chipatara you own mines in Zimbabwe, right? Unema mines mu Zimbabwe, but vanhu vedu vari kurwara vari kunyika kwako havakwanisi kuti vaende kuchipatara. That is not fair. Only government can sit down and have a dialogue government to government and come to an agreement. Say agreement yakaitwa pakabuda last boni yenyika. We know kuti zvakaoma kuchengetedza vanhu vari kuma foreign lands foreign land kuti government yatsa kupindira kuti jojo but panguva dzakafanira idzi kuti pakukuvadzwa vanhu inofanira kupindira
kungogarisana pasi dialogue the way paanopinda papaya muZimbabwe handika kutomusamona kuda kunuko handika chimbouya timbogara pasi let's FT wangu zvikuitika panapa vana vangu vane musikawa vakatizira kuinga kwenyu kokoko vakauya vari kuita musikawa vamwe kuda but again kune vana vari innocent kune chipatara it's humanity vanhu ngavabvumidze kuti vaende kuzvipatara word to word vakasvika vakadzokera uko president it's one word it's just a word that's it it's just saka unoti kuanza ndokudavira kuti vanhu vakaenda South Africa vakaenda vega muno munyika medu muno matina maforeigner kuZimbabwe tina maforeigner tina South Africans tina South Africans vataura shona uko tine hobo matori pa spotlight apa vari ku South Africa vanotaura shona hobo maforeigners South Africans iko zvino South Africans celebrities asikutambira kuZimbabwe ola asikuita interview nevanhu veku South Africa kwa celebrities vaimbi mu South Africa chachako vari kuwana marriage vari kuita mari neMazimbabweans kutaura chokwadi guys kutaura chokwadi cheko chaiko manhingikiri artist eku South Africa ari kuita mari neMazimbabweans because iko zvinezvi vari muZimbabwe nevari kuita mari muZimbabwe vanouya vokolekta US dollars uko irandi ko vokolekta US akapiwa chero $2,000 dollars maimwana anenge ane mari yasingapiwi ku South Africa ko ari artist yasingapiwi kuperform anenge apaibhukirwa mahotera and everything vari kuita mari neZimbabwe mavana makadzi akazoti akuita chero nemakolabha akuita neMazimbabweans because mari yake iri paZimbabwe but ivo macelebrities acho eko they cannot raise a voice about kuti but guys atikuita hazvisiri izvo because isusu tiri South Africans but tinoraramirawo paZimbabwe havakwanisi guys ngatipaongororei ipapo guys kutaura chokwadi ngatipaongororei it's us maZimbabweans who are supporting South Africans zvese animaona zvese vachiipa tiri kuvasupporta vese iko zvino vana chinonzani chimwana ichi vananadi apiwe uya mheno vanozara kuZimbabwe vanenge vachinjani handika vatori flexible to the extent yekuti vanoita ma-interviews kwaola uko hanimona vanoita ma-interviews kwaola vatori flexi like that but any of them is there any one of them akambosimuka achiadisa kuti my fellow South Africans why are you doing this tiri kurarama tikudla nevanhu ava tikudlawo navo at some point chero kuchinzi vari kudei but avana mabasa tinonzi tinotora iwe ekutengesa mafurutsi nemaveji show yeku South Africa kwainobhadha kwa R50 R100 guys vakaenda kuZimbabwe vari kudhura marapa because maZimbabwe zitoda zvinhu tinozadza maground uko kutaura chokwadi pambe paMwari kune zvinhu zvatinoignore tisingataurika hanimona but tichazozviona kudai tichazozviona kudai president weBotswana akaburitsa statement izvozvi akatenda akati ndinoda kupa sando kuZimbabwe ndakapinda muZimbabwe nemotakedi yangu ndaidzaurirwa muZimbabwe akabvunza kuti ko why ku South Africa vasingadaro akabvunza kuti why ku South Africa vanhu vedu vakabatwa vakaoverstay munovapa bani but ku Botswana tikabata South Africans vakaoverstay vanobhadhara fine 10 pull up a day. That was a very important question. It's true. President weBotswana akabvunza mubvunzo recently akati why is it mukabata vanhu vekuBotswana Matswana akaoverstay ku South Africa muri kuvapa bani but Matswana masame South Africans tikavabata ku Botswana ko akaoverstay tinovabhadharisa 10 pull up a day. Iwo ma-artists ari kusapotwa nemaZimbabweans aya why vasiri kumbopa chavo ka ma-artists anoteererwa handika manonzi ma-celebrities vari kukwanisa kuitawo one voice kuti come on guys vasina mapepa inguva isai kumapolisi musarove vanhu vakavari quiet but vari very flexible kunopinda mustudio maola vachitiudza nezvokuedita kwavo tinei nazvo isu tinei nazvo zvokuedita kwavo vari kuita mari ndivo ola muZimbabwe tine vanhu vakawanda vari kuda kutointerviewiwa varimo muya before you jump into this country kuterrorize vana veZimbabwe ichita mashura aJorgina vachirova vanhu vachidini handika we don't want to see their interviews interviewa zvinani unonge masocialites uinterviewe zvinani utore vanhu vebhora uinterviewe zvinani uende kuzvipatara imboende kuzvipatara unointerviewa manesuku
Honestly speaking, guys, ngataure chokwadi pano. Hatisi kuramba ngatikandiga mpinisu. Ngataure chokwadi. Tinoidini kikiri ma-interview ema-actors eku-South Africa. Vanhu vedu vachirohwa ku-South Africa ikoko. Chokwadi, why do we have to support them? Vachikuwadza vanhu vedu ku-South Africa. Why? Why do we have to support them? Because chindiro chinoenda kunobva chimwe. Why? Why? Muzimbabwe mune vanhu mafama, torai mafama chete umu-inspire vana mu-interview mafama. Don't chokwadi, sandabotara pandataura wedhere kuti we are very stupid ngati hey mutisendisa daro ndo pachokwadi. Ine mutisa ma-interview ma-views evanhu vevanenge vachi-interview ndemunotadzi. Anodarika even ma-views ani panovhunzwa vanhu vedu mibvunzo kwaoloko. Ma-views avanopiwa vanhu ivava veku-SA anodarika ma-views anopiwa vanoenda kuno vana mama rasta vanenge vaenda ku-interview. So mukuona kana ndakutaura kuti tine era. Nana, I'm still. Ndinauramba pati yangu ndinamboiramba ndinauramba but ndakakuudza iwangu kuti I will just address ma-social issues zvazviri. I told you wandichingori wanomusangana ndakuchinjai. But I'm just saying the truth. Vakawanda basa re-podcast sometimes but again Orlando Mushori. Again Orlando Mushori. Munasati nemakai panambodzokera paya. Murikuona pekuti maZimbabweans vanoda toxicity. Ola izvozvi akati aunza aenda kana kuno interview kana papi kana kuhospital kwamuri kuda kwacho kana kuti maticha kana kuti kudini anenge ane vanhu 7 ari kuzama kuraramawo ari kutsvaga revenue anenge ane vanhu 7 apana nonoona saka handimushori Ola ipapo futi handimushori pange pane vanhu 7 we don't go and watch we don't go and listen. Tinoda panenge pawa zvinhu toxicity. Ndiri kunyepa here guys. Taura chokwadi kana kunyepa chini simeni muri kunyepa. Itini ndiri kunyepa here. Ola right now simuka iti ndiri kuenda kumboreka. Ini mbofura ndipaparira nyatwa apa ndimbono ndavhiwa manesi kana kuti kudini. Panenge pane vanhu 15. Akaunza simeni panenge pane vanhu 10,000. Achibvunza makuwa asisimeni nyadza asisimeni. Saka ari kudawo revenue, ari kudawo kurarama, ari pabasa. Obviously ndasei. Ani ipapo. Saka ndizvandiri kungodzokoredza ndiri kungotaura ndiri kudzokoredza pano kana unonoka kupinda usati wainoti address chakandingosa to address ungosipo my dear. We did. Anoona, tiri kutaura tipo zvinezvi. Our government is quiet when people are being terrorized in the SA. Why? It's a question. Why? I wanted to add you some trending. Iri kuramba. Tunga network yangu. Mambo try ani sweet one. Vane mapeta. Vane vachirowa. Vakanowanikwa kuti vane mapermit. Vanawo asi vakarowa. Saka toti kudi pamwe munhu aiti wakafira mberi. Hakuva nepapepa anozonofira kumberi. Asarowa, asani mapepa, asarowa. And then pamberi police. And even Ramaphosa is not saying anything. Because issue kurowa kwavanu iri dangerous. Vanokuvadzwa. Izvozvo muna tikutaura nyaya idzo 300 540. Ndiswitch tipinde nyaya dzevanhu. Muone apa namba tichikwira kuti ndiswitch apa. Ndipinde panyaya dzevanhu. Kana ndotaura motokari machituka. Taura chokwadi. Kutaura chokwadi. So guys, requester. A lot is happening, a lot. Kuda kuzvitaura pata panongo uri wega. Vantu yako okutuka. Vantu yako okutuka. Vantu yako okutuka. Come on guys. My issues are pitika pa ground. Amunofunga kuti iwe neni tine basa ti address these issues. Me and you, we need to address these issues. Vazhinji venyu vakataura kumega kuda kuenda kumba but toda kuenda nezvinhu zvenyu. Toda kuenda nezvinhu zvenyu tikugwadziwa tikasiya zvino tonotangira papi. Makataura kudaro. Wait taure.
Chololo. Then tingori inini ni madai zangu. Whether it's who to blame or who to blame right now, Nana, Antika, we are talking about our people. Antika, who is to blame is a topic for another day, and you can come and say what you want to say. It's fine. Hi, Sisimeli. Mushe, sorry, pamwe noise. But this topic is very interesting because I'm happy kuti announce kuti muchaita meeting nevamwe vanhu veku South Africa. Ndaichimboverenga macomments evamwe vanhu vachinyora kuti Anzi, hey, what has South Africa got to do with us? Tauriranai nevanhu vari kuZimbabwe. What people don't know about life is about my relationships, we can coexist and did it. So if you look at my government's Kudara, Madeza, the late Robert Mugabe, Pampaina, who was the president Angaru South Africa during time Mugabe? Zuma. Zuma. So you could see Kuti, they were working alongside together. Pane pakambonzi vanhu endai hati renew ma ZTP hatidai, of which the majority of Zimbabweans of which the majority of Zimbabweans, they were under the ZTP visa program, but my governments, they were able to save us, or whatever wording I can use. But pakangoendo vaMugabe vapachinja ma governments, I have a feeling maybe Ramnangagwa and Ramaphosa vanowirirana pavanenge vachiwirirana, but vari kuleka the humanity side of it. Tiri vangani vari kugara muSouth Africa, Sisimeli? Do you know from the top of your head? Thank you, comment section. I'm not sure, but what I don't know the actual number, but what I know, Kuti, millions of people are in SA. Okay, so let's not also forget Kuti Zimbabwe has special relationship here with SADC because we were once the breadbasket of Africa. Just because of Zvakaitika, Nema sanctions and other things like that, obviously Van started looking down on us and we had to rely on my supplies or other things from Zimwenyika and then Pakazo Zimbabwe farmers. So anyway, I just want to say, Kuti Sisimeli, what you're doing is very, very correct. People need to understand, Kuti, no man is an island. Zimbabwe is an island, okay? Everybody coexists, and it's just about what leader is giving what. And Sisimeli, pamunenda ku forum, motaura, junaitwa in a right way. We air our concerns, Twitter ma petition, tonyora tamba, toti ishindoji kuti neta. But we've never done that before, I do not think. Pakaitika coup yekwa Mugabe. Zimbabweans Joshua Van were offended by Sisimeli's S25 Ultra. Hello? Hello, yes, go ahead. Oh, okay. Pakaitika coup yava Mugabe. Zimbabweans, that was the right time for us to stand together and to make sure that we would have gotten rid of this government. Our current government. We are not that we are not that cheap. People can like what they like. However, it's about us moving forward as one. Yes. We're not one. Tinochka, Zimbabweans were very individualistic because UK yakati colonizer and they are individualistic society. My British, English people. Not British, because British, you can be a British, but I mean English. So, moving forward, this is the starting point, Sisimeli. You're on the right track. Don't worry about negative people. And I committing you, vanok support vanenge varipo toda kutozoona ma outcome pane vanhu vanenge vachinyora ma notes, and then we take it forward. Now, I believe it's illegal. How is it possible, Sisimeli, for me to live in any country legally? Ndikutaura nezvema ZTP because ndavunza question mu comment vanhu vakati hanzi vanhu vese ngavaende. Saka ZEP, and if I've been living legally in a country for over 7 years, you cannot just get rid of me. That's my problem. That's where I'm coming from.
That's Okay my then. problem. Kuti So vanhu vari kutorwa vakapata mapepa they are illegal. legally but You vari kutorwa cannot do nezvekudai this. ndo pane problem yangu ipapo. Okay? That's my problem navo vanhu ava iri ipapo. All Munhu right. akapata makatanga muchidzi undocumented, let them go, fine, foreign fine. We said Right. okay fine. Muri kuda database renyu yekuti muzoti vanhu vasiri undocumented vasiri documented ngavaeni. But now we've got documented people that are being terrorized again vachirohwa vachitorwa zvinhu zvikaendwa panze. And then So Sisimeli Inzwai. Now, kunevese, I'm sure, let's just say 70% of people vari kuona live inei vari pa ZTP permit. And but because tiri individual tenge takuda kuataka Sisimeli, muri kuti tiri stupid, no, use your energy to sit down and go kumapano ari kuendwa nana Sisimeli, because we do work hand in hand. Zimbabwe and South Africa, we're not an island. And then vanhu vese budikirai makasabudikira mchikota upenyu hwangu ribondi chango wanda mumba kusvika zvapfuura. This is just rubbish. We need to stand up. Oh, ndandine point yandandisina kutaura. When the coup happened, paipai pakaenda vamugabe, ndo pataitofanda kumira. Why? The whole world was watching. The whole world was watching Mugabe aenda. I think pane nyika inonzi Libya nedzimwe nyika dzakabvisa ma-president avo ma-government by fire, by force. But maZimbabwe ntenge tichitya topiswa tonzwai. I don't know. Ndatoneta nazvo. vanotya vanguva zvako tukana meni kuti tozonotuka kukuya kwasi. Imagine instead of kutimira tese, affects them and affects me and affects our children and our future. They don't care. Because because Zimbabwean people, we have an individualistic mentality. People can Google, each country has sort of my different cultural norms and traditions that they have. Right, but okay, I'm delete. Okay, so in an introductory in terms of why the South African government and the presidency would not pay attention, because they've got elections this year for local government. Benefit, because remember, he would want to still remain in office. So at the end of the day, votes when it comes to time for elections. So at the end of the day, whether you've got a permit or not, guys, move away. Sorry about that. So you find kuti ivo kuti vazotanga kudefenda nyange vanga vakauya kuno last week ka hazvibatsiri because ivo vanenge vachitarisira plate yavo. So you find kuti a lot of people will be forced to live in expensive areas kune varongo and all of that stuff kuti vadi vagarike, because at the end of the day the other issue that comes is South Africa will never give us my permits. Inini, I remember I've been on the ZEP since 2010 and now they're telling us kuti you get permanent residency. You only get permanent residency when you've gone through the 5-year work permit. Yes. Then you apply for it. So basically, you would have lived in South Africa for 20 years. Yes. For you only to get residency. We cannot fight the South African government, but we have to fight our government, because at the end of the day, the reason why we are dispersed is because of economic hardships. We're living in other countries because we cannot sustain ourselves in this country. I still have challenges with it. South Africa no, South Africa it's about $45 a year. It's about $300. So even if they've slashed the prices of those things, there are certain things that are making us not being able to survive. $10 yandinenge ndapiwa naSisimeli iyaya ndinoimultiply yoita $20 pamwe seSisimeli vaingire zvinhu $5, I will make that price double. So you find kuti economy yekunoku iri kukonzeresa kuti tigare mudzimwe nyika. Kugara kunext door uri kushungurudzwa, kudzoka kumba kwacho hakugariki. Saka hurumende yastepfather haisiriyo problem ihurumende yedu isusu inofanira kuti chengetedza, inofanira kuita kuti economy yedu ive conducive, mabasa aveko, maindustry aveko. Saka kana tichitaura zvevision 2030, we need to make provision for all of those things, because we cannot push an agenda isingazoti benefit
Saka, whatever we do at this end of at this point, the main problem we have is unity. We amongst ourselves we are not united. As we are sitting right now, we're speaking of something that's productive. We're less than 1,000. But if we're going to be speaking about that dog boy in America, we're not 9,000. So it's also patches to where a problem to our own stuff. Thank you. Thank you. We are shooting ourselves in the foot. We are taking consensus tiri kuda kugara munyaya dzevanhu but tichifa nenzara ipo paya patichisveta mafrozen tichitaura nyaya dzevanhu ngatitei chirangano chekuti alright fine ikonomi yedu yaoma bhodha riri kutisungira zvinhu tiite maunion atinogara pasi tichikumbira hurumende kuti onai minimum wage muno muzimbabwe hamuna kana minimum wage. To begin with, there's no minimum wage. Saka, even if you look at it, Papa akakupa basa nokuti ndokupa 150. Is that government? No. To begin with, the salary needs to be looked at. To begin with, even the social welfare, disability grant, any of those things. So we cannot move forward if we are trying to take next door. No, we have to begin with us uniting so that we can, because government, was not a serious standard. Right. My topic was. Oh, I don't know. Actually, the plate and store and all right. Anyway, I end. My topic was saying right now. And the one video, you move on that chiroa. I think they have paper. I see my paper cannot verify you. Are legal, but and that's where my challenge is. Can I come over? Never than my paper. Check on my videos. I spin up with Zimba. Talk about safety. Vakupinda pacemetresi kutsvakei muri kuti vanhu ngavaende kunyika dzavo kopa macemetresi evanhu muri kuvhura muri kutsvakei kwakuda kubaka uko ndopanaite challenge kuti rai zviri kuitika izvi handi vanhu vari kurwa pamberi pemapurisa kwete kuti pamberi pepolisi pesafcI vachirohwa nevanhu mapurisa aripo and they're doing nothing. Ndopandauya ndichiti nini saka why is it kuti the government is not addressing anything? And the Ramaphosa is not even addressing anything. Kuti kova murukuvaroverei musarove vanhu machigara yedu. Why is Barbara? Antimaona ndopanga pane topic yedu, but anyway sezvazviri inongozotenderera yokuzobata kusikora iti pakanaka. Thank you. Vamapanda vapinda taura itinzwe pane munhu unaitona nemanhamba anobva adona gaitinde kunyaya dzevanhu kola taura itinde kunyaya dzevanhu. Sisimeni muSouth Africa mukangotanga zvema-elections, ma-politicians, they are the one who are giving all this crisis that is happening. All these things this happening, inyaya yema-politician. These people vane politics, ndo vari kupusha zvana much izvi. Ndo vari kupusha vana Dudula. Why? Kuti vanhu vavote, vanoblema ma-foreigners pama-failures avo e-government. 1, 2. KuZimbabwe kwedu kumusha uko kwakagara kuti regime iripo yakaita corruption long time ago ndobva yauraya zvese, everything, industry, whatever is all dead. Hakuna munhu anokwanisa kusurvive muZimbabwe kana usina mari. You must survive wakabata mari pamuromo every day. Vanhu vakatiza vakauya muno South Africa vachishanda. Muno South Africa sisimeli munogara munhu ari tough in brain. Zvezvo uri kufokasa nazvo. Kana uri kuwana mukana wokutoshanda kuwana mari, developer kumusha, uona zvokuita kumusha. Stay away from violence menyaya idzi. Ava vanhu vese vari kuita noise dzese kana uko kwese kuDurban vari kurova vanhu kudima misisimeli zvese zvavari kuita zvo. Ma-politicians are the biggest. I-politics yavari kuita bring in. Why? Varuda kungoti vati maforeigner ndio vari kutadza kuti nyika inake. Which job are you crying for? Akabvunzwa nemureporter. Guys, what kind of job are you talking about? You can go and buy vegetables in the farm and you come and sit here and then you sell. You can go and in the garden there vunza murungu kuti utsvaka basa rekani. Havadi kushanda. Havadi kunzwa mangu muromo yokuti havadi kushanda. Varite garden boy azviti. Saka havadi mabasa iwawo. Why? Makaintroducwa muno mutemo unowana grant ukazvara vana 7, ukazvara vana 10 vanenge vachiwana mari. Saka munhu akakalkuleta mari idzodzo
anotoona kuti is fine. And I don't know kuti whoever told them that kuti uchawana mari yokungopuwa free by government. There is nothing like that. You people, you must go to work and work. Yes, I understand our government failed to look after his own people because of corruption. Munyika medu simeni mauro ane corruption. Yes. Corruption is what? Simeni, if you go in the hospital, people, they are sleeping on the floor. Yes. Just imagine, on the floor. Yes. Ndakarwadziwa kwamutare kunaenda kwamutare kumusimeri ndakagumuka kunzwa hasha ndakaita hasha ndanoona munhu ndikati why pasi zvikanzi hapana pokurara sisimeri simbi munodziziva mawadhi akazara simbi sisimeri. So why now is all about politicians who are the big fish who is fishing around and playing with people's lives? People they want to do the strike in Zim, but people they get tired of it. They're just looking now. Mental health. I want to tell you the truth. Mental health. What am I going to do tomorrow morning? Never. So honestly, what am I going to get? Look, if you go kumusha uchinda kuholiday, unongofila kuti ndaenda ndine zimari rakawanda ndapedza maproblems emu. Asi zvinosirisa people that vari kurarama mental health. The only solution is the government to do well. Ini ndiri kutofara pavari kuti varungu vadzoke muminda. Varungu vapiwe minda zveshuwa. Kana vakapuwa vari maBritish kana maIreland kana mabvepi vanouya kuzoinvesta kuZimbabwe, maybe it will much better to people. It will much better. Vanhu vanozofunga kuti ndikatora land ndoitawo ndotsvaga company. Are you aware kona kune vasiri kutombosvita vari kutama yendiyo iyi kuti vanhu vanopuwa nezvaita sei hazviti but land yacho vakatora they cannot even havana kana kutomborima kana chinorima chinobatsirapo hapana asi vana vakagara havana basa ravasikuita. Kune maziminda akaita masango okuti sango racho unofunga kuti mamuzuu hakuna ari kurima. To do. Kola, hi. Ndukumbrotore yemindo futi my 1 cent ndisandakanganwa. Paminda pipe and then I'm going back to teaching pipe pakatorwa varungu minda or whoever was the owner of the minda. Paminda pipe my war veterans because of the Lancaster agreement and it paka promise kwaka kunzichi land war vets. However, vakaitika vanhu vakapiwa mishina kubva kuChina vakapiwa mbeu. Those who are thriving they are, but hapana zvakazoitika because if we want to do a research to know who was successful wakapiwa farm as a war vet, none. Thank you. None. No one did well, my girl. No one did well. I love politics very well. No one did well. They failed it. You see now, guys, if you go to Mozambique, you cry. Go to Mozambique, Beira area, Nampula area. I always go there. Go there, guys. You see that they are developing a lot there now. Booster life dzavo mamoske nayo ataiseka vaiuya zvofudza mombe havachafudzi mombe vakuliva in ende kuMozambique hakuende gets 24/7 magetsi aripo. Kola ndakaona documentary kakuti mafarmers akaenda paipai during my times ekupa land kuma war vets vakaenda kuMozambique. That's why Mozambique is thriving. You see, if you get in Manica, when you get in Manica, pane nzvimbo inonzi Nyambudzi, uchienda kuchinyambudzi uku kwese ku area kuri kurimwa jafrota. Imwe so inonzi jafrota iri kurimwa. Sisimeli dzimba dzakavakwa ikoko dzinogara vashandi and the life they are living 24/7 magetsi ariko. Hamushaiko magetsi in Mozambique. Now here in South Africa, I want to tell you the truth what is happening in South Africa now. They want to remove this man. Murume uyo aripo havachamudi. Varida kumubvisa. Why? Varida kustraya kudzosa muzulu kuti atonge. Ndo nyaya iripo.
Yes. Exactly. Ende pai uyu anonzani Malema paakaenda ku court pai maitona paakabuda and stuff like that. South African pachawo vaitoti achaita next president. So you're right, Kola. They just want Zulu president. Isusu taitwa ngwembeva yateiwa takateiwa isu tiri ma-scapegoat tangobairirwawo papfumo risiri redu nokuti ndisu tinomuvha parliament nokuti kozvino if you go into parliament you hear the only thing that is crying is foreigners everywhere. Politics, the cards are Chinese, they're putting foreigners. Even the UK, foreigners. Even yes. garage, you know what's my foreigners, but That dialogue we are talking about is for people's safety, to require them to think with us in a peaceful way. For safety too. And for safety is we have to talk with each other. Aiwa, kana ari muforena aresha aita mhosva apara mhosva. That's why kune mutemo, munhu anoenda kumutemo. Atadzawo asina zvakakwana ndaende kumutemo in a good way. Without abusing them. Without beating them. Without throwing them out. Vasarova. They mustn't be beaten or being vandalized at the same time. Thank you, Sisimeli. I'll be waiting for that broadcast till next week. Thank you very much, my love. Thank you very much. Okay, Sisimeli ndingone mubvunzo wani pamwe pana ari kuziya. Ndiani ari kutuma mavanhu ava kuti vafambe vachirova vanhu? Ramaphosa. Ramaphosa. Kaiwa, kune vanhu vari kutosponsor. There are people that are funding mamachiwa LHT vari kuseruku. Politics iponi chataurwa nyaya dzemabvudzi kuneta saka pachakuvara vanhu vakawanda. But unfortunately, the sacrificial lamb are going to be foreigners, most probably maZimbabweans. Andubona. Saka tikutsaya kuda kuti because vachipiyaniso pachapinda maforeigners and most probably 99% maZimbabweans because kuno chungodzi maZimbabweans not sakaderereka. All right, but my final words, during the comment section, my final words is Mazimbabweans, Ngati Batani. The reason why I said my government, pandapa example ye kuti pampai na Mugabe na Zuma, they had a good relationship and then they were able to protect us, you see? To talk about the now, because we cannot really now change the whole government, this institution. And it's we cannot do it. Takapuwa time, in my own opinion, Takapuwa chance the time ye kupi, because the whole world was watching. However, moving on until today, neku deadline you guys, Ngati Batani, let us show up for my political talks. Let us show up and make a noise. If nobody, those are my final words. Right. Thank you very much. Thank you very much. Right. Hello. Hello. Hi, Sisimeli. Hey, Siswag. Hello. Yes, so I do kunzwa. Murisei. Muche kanjani? Murisei Sisimeli mukundiwa? Tikukunzwa. All right. Ndafuna pamwe pana ari kutaura kandikati mumbova pachanza urapedzi. Aiwa ndiwe wega. Chanzi makadizve. Tiri right kanjani? All right. Murisei. Tiri right swaga urisei. Aiwa kungodaro. Aiwa tafara nenyaya yamauya na. Mati inenge ichitaurwa kupi? Inenge ichiitika kupi? Live yacho kuTikTok kana Facebook. Last time takaita kuTikTok probably on TikTok but ndoda kuzama kuchova kuti Facebook. Ndichaona but kana zvikaramba still it's okay. I'll just send you to it because atita flyer insiseta flyer kunototenderedza kana tawirana kuti kuitira kupi. Because chatoda kukumbira chokuti vasarove vanhu. Vasakuvadze vanhu. Kana vapata munhu asina mapepha ngavangomubmita kumapurisa.
ngavarege kurova vanhu, ngavarege kupinda mudzimba dzevana chinovhura mametresi, because by kupinda mumba mako iwewe vachivhura metresi ka hausisiri kutsvaga kutsvage pasi metresi ukude. Aiwa, zvinenge zvasanganawo nevanenge vachidawo kuba zvavo, because kune vaya vanenge vachitongobawo matagisi ya. Aiwa, saka tinouya mati musi weSaturday. Ndichaitwa flyer yacho ndichakupai. Alright. Aiwa, izvozvo ndizvozvo. Ko mabhazi aya akanga anzi nehurumende ari kutumirwa vanhu kuZimbabwe akazodi? Takati tatove neconfusion tsvaga, because pakabva pabuda vaminista vachitaura kuti ziyambisi yavachara kuti vanhu vachi vanoda kupiwa mabhazi ekuti asi handi vakaenda vega ngavangotsoka. Saka takabva taita stuck kuziva kuti which is which. Okay. Handiti munoona sisi vangu. Nhasi hangu handisi kuipisa kana kutaura chakaipa, asi kungoti tungoonesana semhuri. Sezvo mauya nenyaya yakanaka zvakadai, sasisi vedu vatinoda pano ero vanoteerwa nevanhu vakawanda. Vanenge ndafara chokwadi ndichitoona muchiraisa this kind of topic, so that tionesane semhuri yeZimbabwe. Sisi Mary, the situation here in South Africa is so terrible. Yes, the situation is very, very bad. To an extent yekuti we don't even know what to do. Iko zvinovari kuteera nemudzimba murodhi, chero even iko kumasuburbs kwatinogara uko vanototeera, kungobuda pageti kudai unotoona polisi yakamira parutivi vachitobata, kana kuti ivo vakomana vakabatwa kune polisi zviri nani, asi ukabatwa nevava vanenge vachingofamba ari magrupu nemaisa Africa. So which is not, ndo zvinenge zvakuratidza kuti awati haisi basa neayo government yedu. Takaona pakaitika zvese zvakaitika izvi Sisi Mary, dzimwe nyika dzese vana Nigeria vanani vakakondema zviri kuitwa muSouth Africa, vachitaura vachipa muono wavo, vachitaura vachipikisa zviri kuitiwa. Ndo zvinoratidza kuti they have got so much care. Haina kana basa kuti vari kumirirawo vana Zimbabweans. We did not see that. Patakanzwa muchitaiwa paita mabhazi ari kutumirwa kuSouth Africa, awa vari desperate. Munhu anovingwa, hanzi hanisunzwika. Iri kubreka zvokuti but atisingochingira kuteerera, iri kubreka zvokuti pamwe ndokona kudonha ndokuita imbotaura iko zvino izvo pawakatomira ipapo, mira ipapo, iri kutoita ipapo. Alright. Then vanoti ivo havana, muno muSouth Africa vanhu vari kusafa Sisi Mary. Hazvireve kuti kana wakauya kuSouth Africa life is good. Things are very bad here. Munhu unongovingwa, huna kana mari, ingori chekudya nekubhadhara rent. Ndo life ikuraramiwa muno muSouth Africa. Saka munhu unongovingwa usina kana sent. Vaikandirwa zvinhu panze, vaikandirwa zvinhu panze, kungoti unongobvawo kubasa wotosvika zvinhu shandwa this and that. And bill number 3, president wakubreka swaga chetombokunzwi manje zvaiko zvino hatichakunzwi manje, hatichakunzwi vana veZimbabwe vari zvadhakwa swaga wesi manje hatichatokunzwi wesi. Yabva adonha, yabva yamudonhedza network, anga tasingasamunzi zvachose. Right. Right. Guys, ndamoda kuti mutenge kutaona maona ka something touching a very interesting topic, but anyway we'll come back to it, and it's some other time. People of Zimbabwe are not ready yet to talk about these things. Zimbabweans are not ready yet
to talk about these things. We are ready to listen to idiocy. We are ready to come here and listen to Nyadzevan. That's what we are ready for. So Tombo Sia Shedits, Antika, Tombo Tiameno Anuta Dikoko, because no Shirkuita, Zimbabweans are not ready. Honestly speaking, they are not ready. Don't forget much when they make my number. Edo I don't drop. But it's people are not ready to discuss about this. And so, guys, I'm never sure. Tango na kudona kudai so network yake better kutoshika kushika ya mudonetsa pasi. Saka chata kuda kutite guys chekuti ndakudona tochuya kunyadza munofarira nyaya dzavanhu. Andika tine guwa rekupisa tine nyaya dzevanhu. Nyaya dzevanhu chadzedzisa dzani maona munhu achifana pati ane nyaya yake iripisa saka tichasanganisa nyaya idzi ndodona todzoka kunyaya dzevanhu. Andika takaenda stay tuned guys kana mara ready Zimbabweans are ready to talk nyaya idzi aiwa tichadzoka tichazodzipenengura zvazvino they are not ready to talk about this. Andika so tongoti zvinenge zviri paground zvitongoita izvozvo. There's nothing that anybody can do. Animona 465 how many millions Zimbabweans that we have who are living in South Africa? Tinevangani. So shandi alright aita zvokufona swaga ndikaiti munzo tipedana saka ndakutodona zvangu kuti tive neme life but you can say your point ndakutodona ndidzoke neme life mukushira pamusangano wenyu kuti munozonzi muri kukwidza vanhu no inga ndakukwidza one pan ndakukwidza one alright aiwa it's okay ina ndazoti kwaivukirana kudii inotora ma-social issues isn't it haisiri reason ndakudza kuti ndikupindira kuti I want to say the social issues ndirimo mukati momo. That's what I'm doing. Alright. Aiwa zvakanaka sisimere gaichikurukura. Ndini nyangwe pakuti sisimere alright situation yatiri kufesa as maZimbabweans. Sisimere things are very bad here. Saka iyo government yedu kana ichiuya yotaura kuti aiwa vakaenda vakangoenda vega decent that vasingaratidze rudo pamusoro pavana veZimbabwe vouya futi panapa vachitaura zve2030 kuti vamunangagwa varambe vachienda mberi. Isusu sisimeni taneta tiri kudedzwa mazita tiri kuuraiwa in South Africa. We are suffering. We are being butchered in South Africa. Ivo vachitaura zve2030 yacho inotibatsira chii? Tinosvikepi tichitambura? Ivo vachingopa vamwe vanhu mota, vanhu vagara vaine mari vachiita basa rekupa mota vanakavhura mafactories vana kuti vana veZimbabwe vange vachishanda munyika mavo vachivhurawo makambani kana vachivhurira vana veZimbabwe mabasa. Zviri nani zvinokwanisa kubatsira vana veZimbabwe kuti tikwanise vasingaratidze tishoma chike kuvana veZimbabwe vanenge vachida kuti tisvike kupi. But this is what I am saying, Swaga. Anditika kuti apana chamutinomuka tikawawata sei chero takachema sei chero takabuda misodzi yeropa as long as isusu pachezvo tisatanga kuita priority zvinhu zvatiri kutaura izvi it's just a waste of time. Unity yambotaurwa iya kana isipo you are wasting time because unyaso kutoona kuti misplaced priorities ndambozvitaura vanhu havadi kuzvinzwa because ndo zvavanoita. Andika ina matiri kutaura nyaya yacho yamunenge tichiti yautaura iwe kuti nyaya dzakadzaka dzinoti affecta. Swaga how many are we? Indaunoti ndine guwa rasisimeli izvozvo uone chine saka people nano havana basa nazvo kutaura izvo hazvina basa kwavazvitori ball tikutongozvinetsawo. Swaga we are just wasting our time. Rupanzvisa we are wasting our time because people are not ready. Aiwa, isusu ichibva ndikotaura hangu mashoko ekungopekura. Sisimeri. Government yedu mitimira nditaure. Inini autokwandire. Handisi kutuka baba vedu vamunanga. Haungatuka yako uri platform. Haungazotuka uri platform hazviti. Nditaure sisimeri time kana nditaura handisi kutuka handisi kutuka rega nditaure government yedu baba vamunanga makatitira ngatiite Mugabe haana kungobvira akazamawo the way you tried
hatisi kukushorai, makazamawo nepamunogona napo. Tinokutendai nemabasa enyu amakaita, makativakira marodzi, makazamawo zvamakagona mukainovheta parenyatwa, mukagadzisawo marodhi. Zviri nani izvozvo, tinozvitenda. Hatisi kukushorai mukuru wedu, tinozvitenda izvozvo, ero makaita zvinhu zvakanaka. But vamunangagwa, honai vana venyu tatambura, tasafara kwenguva yakareba. We are going through a lot. We are being called names left, right and center. Tinokutendai baba vedu nezvamakaita. Asi aiwa, pamwe kuti muchibva vamunangagwa, chisudurukai pa-2028 apa. Muchisuduruka mosiyawo nyika kuvana. Tinozvishandira, tinoda kusafa kutaneta zvekuti mucharamba muchienda ku2030 baba vamunangagwa. Hatichadi. Chimboendaiwo munozorora, tinokutambirisai mari yamava muchitambira muri president. Iko zvino izvi mbokawo nyika kuvana takatambura. Kupakejeni kuya munoshanda muriko, tichikutambirisai mari yeupresident hwenyu, tichikuitirai zvakanaka baba. Muri kusiyawo legends kuvana venyu. Mwaitwa zvakaita zvaMugabe. Aiwa, isusu taneta takukodedzerawo kuna vanzana vachiwenga ndimi makaisa vanhu venyu apa. Chibisai vanhu venyu, isusu hatichadi. Takufa nenhamo, tiri kuuraiwa kuno, tiri kupiswa South Africa. Bisai vanhu venyu ava, hatichavade. Nekuda kwokuti vakuda kutotitorera marights. Zvodzade maparliament anovhota. Iwo ari kufosekedzwa kunzi hanzi ngaatoita zvebill number 3, ngaavhoteresa bill number 3. Vanozokwanisa here kuita hold accountable kuna president Mnangagwa pama-elections acho ari kunzi anenge achivhoterwa kana vachitypidzirwa right now kunzi anenge asina kutovhotera ZANU-PF kuti 2030 iende mberi ari kudzingwa mupati. Vanozokwanisa here kuti kuvhotera paupresident. Tine marights edu sevana veZimbabwe, tichivhotera president watinoda. Izvo zvekuuya muchitaura kuti hanzi budget, mari yema-elections iyoyo ngaiende ikoko inovaka nyika. We are the most richest country in this Africa. Tine magoridhe, tine mangoda, tine zvose. Mari yema-elections ngaigare iri kuma-elections. Mari dzese dziri kushorotorwa nevese vari kuita matenda vachikiparadza ngaigare munyika. MuZimbabwe maakutoda mutemo wekuti kana anenge angoba chero $2, anenge angoba single cent muZimbabwe ngaaurayiwe. Hatichadi mbavha dzinoramba dziripo. Ngamiswe mutemo wekuti munhu anenge aba chete, munhu anenge aba mastate resources, munhu anenge aba mari dzenyika ngaabva angoitwa kuchekwa chaiko chaiko, apiswa kumarabuku. Hatidi kana kuvaraka, hatidi kana kuchema. Hatichadi. Taneta vana veZimbabwe, tatambura. Hatichazive chekudya, taakungorarama nekudya nhengo dzevamwe varume. Saka izvozvo ndozvatisati takuda kuzvishandira uya professionals. Tine mabasa edu tinogona kuzvishandira. But kuramba tichisafa tichidedzwa mazita tichiurayiwa kunoko. MaZimbabwe, let's stand together. Let's fight for our rights. We are Zimbabweans. All of us, we deserve better. We deserve kurarama tiri munyika medu. Tine upfumi hwakawanda muZimbabwe. Izvo zvokunzi hanzi chizoita isei kushiri kufa. Asi katikamirira pachokwadi ichocho, vakafa munguva yehondo vachirwira kodzero dzavo, vaisada kufa but vakafa nekuda kuti vakasacrifice upenyu hwedu. Why not us? Tichikundwa nemadhara nechemberedzi dzekudhara dzakarwa hondo idzi. Isusu tiri vana vadoko. Ngatimirei pamusambangwena. Let's fight for our rights. Let's stand up as MaZimbabweans. We cannot continue like this. We are suffering. Vari kuda here kuti tiitewo zvipuka zvedu tiende kana kuSouth Africa tirongewo masoja edu tinorwisa government yemuZimbabwe. Ndo zvavari kuda here. Savakaendera kuhondo kwacho kana tichitambura tichisafa like this. We are not going to continue like this.
Sisimeli, tell this government the truth. South Africans, they are very good people. They have been keeping us for a very long time. We cannot come here and say that South Africans are bad people. They are good people, but yet Zimbabweans, we cannot do the right things. We are coming to other people's country and start doing wrong things. We should just take accountability for our doing wrong things and face the truth. We need to call our government accountable. This is not okay. We don't want Zimbabwe to become a kingdom. We want to be Zimbabweans with our own right. We don't need a kingdom in Zimbabwe. This is not okay. We are suffering now. If we need I'm ready kana ndichuraiwa kana ndichipondwa ndikoko hapana kusvika because tikunguraiwa kuno. What is the difference? Toita say torarama upenyu hwekungoti so sanzi my elections my elections kune maproblem. Ndiani ari kukonzera toxicity? Ndiani anorova vanhu muZimbabwe? Tichasi tuma election ari free and fair. Kana pari free and fair, hapana toxicity. Muno muSouth Africa kana asita elections asati amboona vanhu vachirwa in 2 days zvinenge zvanyararwa zvitopera. Free and fair. Hapana toxicity inenge iripo. Musawanda netoxicity which yamuri kukonzera imunu. You need to stand not 2030 hatichadi ingatakutenda itautira wache maoko nhaiva munangagwa makaita zvakanaka chaizvo tinokutendai baba vetu nyatakuda kutimbotongo nemesti vanotsvaka mabasa anoenda neteknoloji iriko mazuva ano vanhu vari energetic vanokwanisa vakadzidza vanokwanisa kumhanya nesimba rehudiki. Imimi makura pamaka muchizvira tsitsi here nhai maZANU-PF amuchizvira tsitsi nhai vamunangagwa takakutadzirai chiko nhai baba vedu titiregaiwo timboraramawo tiri free asikari taifunga kuti aiwa pamauya pachigaro muchatiita kuti upenyu hwedu hunake but honai maakutoti abhusa futi musadaro vamunangagwa ingaa tiri vana venyu tinongokudai wani taingokurumbira kaneta asikari. This is not okay. Right. Comrade Gaba rinocheka saka pamberi naye right saka zvachaitaka Swaga ndofunga ari kutaurawo zvipamwe pakatidurura zvichemo. Right, one good thing about this platform is unotaura zvaunofila handitika unotaura zvaunotaura zvaunofila despite zvokuti munhu ipati ipi or munhu ipati ipi munhu unotaura zvakazvimirira ndio inonzi freedom of speech. That's what we are trying to exercise. Handimaona ndozvatiri kuexercise without fear, without favor, without kumbunyidzirwa, without kutyisidzirwa. Mira Swaga ndipedze, mira ndipedze without kumbunyidzirwa, without kuiswa pakona. Munhu anotaura zvanenge achifila akazvimiririra hazvireve kuti tinenge tave maenemies. Swaga titaura Swaga taura upedze toda kupinda mune imwe nyaya. Taura upedze tine time tukumaitana netime. Okay, saka izvozvo zvevamunangagwa izvi nemaZANU iwe anonzani wikinari ndakanzwa uchitaura kuti Swaga apa hona katakura sanya hona takuita name dropping. Swaga hona aiwa mira takuita name dropping antika palive yakaisira izvozvo iwewo chawakuita tini asikaku chimeni chokumbirawo muuye nelive yokuti tidurure zvichemo antika totouya ichidzikana kuti ndiyo live yeizvozvo totobaya antika muchichana because apa tatiri kutaura nenyaya yekusouth Africa tikataka kupinza vamwe vanhu takutama name dropping chidini takutondudza focus handiwana but iwewe what is tisimeni tikukumbirawo date nguva toda kudurura because tiri vechidiki ndinenge vechidiki vacho
tikurwadziwa nezvakati nezvakati ndouya ndovhura platform mouya mose muchazotipa zvari iwe ndima mutondudza zvarini pasaturday kuya majeti pari busy because pakati pese apa ndisingabatiki saturday pari busy and let's see any day after saturday papa iri kuyayo iyi aiwa mufanira kuita early because toda kutaura especially toda pakati pevhiki vanhu vese varipo vanhu vese varipo vanhu vanenge vaurayiwa kunoku vanhu vari kuurayiwa aiwa kusi kure swaga handisi ingori 1 chete kusaturday because kubva mangwana kusvikira pese alright Thursday. Let's do Thursday. That's the only day I'm off Thursday. Right. So guys, I think Thursday panapa ndakuunzira vechidika andika vari kuda kutaura mutauro wada kutaura ndikuya navo Thursday panapa upiye. That's the only day I'm playing from Sisnelli's S25 Ultra. No day I'm off. Saka Thursday guys muchiuya andika totanga ipapo. So because they don't let my name dropping up there to lose a focus andika platform andika without ndoshandituzama kuexercise kuti we can still be muZimbabwe tese, we can still uchita zvaunotosapota party yausapota uchidini asi tichitama dialogue tichionesana vakuru vedu vachizvinzwawo pasina kutuka vachinzwawo zviri kuchema because you are the people ndimi vanhu vacho tisi vanhu vacho andika inini what I also believe is government inofanira kuteerera kuvanhu because tinonzi nyika vanhu pasina vanhu hapana vanhu vekutonga hapana chekutonga so at some point panofanirwa kutonga kuti paitwe dialogue kumboteererwa kuvanhu kana muchimbe ndakambotaura ngadai zvaigona sometimes vanomirira vambouya kuti odai tauya kuvanhu chii muri kuchema nei vambonzwawo kuma-masses of people what they will be saying especially kune vechidiki vari kutsimuka hanimaona because zvinhu zvinenge zvakati varemerawo vari kuziva mastruggles avari kusangana nawo hanimaona for one ivo vanaswagavaka ingotani hanimaona vamwe vanenge vachidawo marights avo ezveungotani hanimaona zvinhu zvokuti zvinokwanisa kudiscusswa futi hanimaona vachitaura kuti isi tinodawo marights tisununguke tidai hanimaona because honestly speaking maissues akawanda anenge achifanira kuti adi hanzi tai after work Thursday that's the only day ranendiri off pamwe pese apa ndendisipo Thursday rega ndodei ranendiri off handiwana saka tosangana ipapo toita Saturday Thursday tati iyanti Saturday yemadhudhula ndichakuudzai kuti ndekupi yemadhudhula Saturday handiti so then totaura handika yoenda viral yozikama kuti vanhu vakutaura vanhu vonyatsonzwa kuti muri kuchema nei vechidiki handika chamuri kuchema nacho even imi muchemere muri kuchema nei obvious muri kuchemawo nemapirisi eBP muri kuchemawo nemapirisi echakati there is a lot aiwa ndakuda kupinda kamune imwe nyaya yakati munhu anguramira there is a lot but I think how to say it matauriro ini zvandikufunga sometimes approach dzedu munoziva approach cheche iri important munoziva tinogona kuita approach yakanaka cheko tikanohwikwa mukadoona zvinhu zvakudodaidai mukatovhunduka approach yedu ngaivewo approach ine ungwaru ine respect zvakare vanenge vachitotinzwa hanimaona tikaita zvokuti tuka achituka kuti atokanangoti atisati maaredi muchiita zvotuka approach checha iyo inogona kutoita tinzwe zvinhu mukatozvona zvakutoadressa kuti okay you know so Thursday ngatisanganei toenderera mberi takataura because it's like vechidiki ma20 something years kai vari kuda kudi kuti vaputike anditika vakwanise kuti vataure right so guys I think ndoni yandira kuti ndiwe nayo takupinda ndatodonedza life ino ichi ndatoidonedza life ino ichi topinda andika munyaya inotevera hanzana nenzara sisimedi vanhu chinonetsa kani chekuti chero mukada kudi henyu kuZimbabwe kunako opposition party that's a fact there is no opposition party that's a fact animaona saka handizoziva maybe vanasoga vachato nevamwewo team tinogona kuvhura imwe party animaona because as it is right now which party do you have which party is there no party animaona unless vanasoga vatotanga kutovhura party yavo kuda vopinda muparliament isedu hatisi vemapati tiri kupati sedu uya tiri kudhara chedu kungomirawo tongoyawo vanhu vanoda ndokwedu ikoko tongoya muri kuchema uyai dururai modurura motaura vanonzwa simple zvapepera right guys so
inini ndakuda kuti ndidonedze life. All right. Now that donate the light guys stop that joker right now and it's hands very true no part. There's no part, don't you find there is no part. So sometimes it's not to approach here because the part hakuna. So takala mukaita mchituka and they decide to ignore you. So kangu fana parati netika pose hakuna ime part yakuti mnoze kwenda kune part yakati anona ichazitimira. So approach is should be very important ngado gona kutonzwa. Zvikanaka naka zvikatofamba. Andimaona. And chirongwa but inonzi china itusandizivi because as far as I know vachirongwa vachiri muZANU-PF. As far as I know vachirongwa vari muZANU-PF. Inonzi chii pati yavo tusichirando because handiziva sana mbonzo kuti kune mepati iriko. Ndokuziva kuti vachirongwa vari muZANU-PF. Saka kana muchiti vane pati inonzi kudii pati yavo. Handizivi. Ndokuziva kuti kune pati one Zimbabwe. We only have ZANU-PF right now. Hakuna pati. So right. So ndakudona guys. Tobva tadzoka ndakudona tobva tadzoka.